zvakutondinetsaka ndiri kunzwa paFacebook vachitaura kuti inini havana mapepa ekurapa. Kana iri n'anga kana ari ani ngaudze mai vake nababa ataure nezvangu. Ndine macertificate Zambia, ndine certificate reko Malawi, ndine certificate reko muno muZimbabwe international 1972 njitanga kurapa. Kutanga kuti ndiri kutanga kurapa kusvika iye zvino ndiri kungorapa chete. Macertificate angu ozakaterewa. N'anga dziri muno kana dzingave n'anga ngavagare pasi vataure. Iye zvino maFacebook vanhu vari kubira vanhu mari vachitora manhamba asiriwo. Izvozvi kwabirwa umwe mwana musikana akabirwa madeko mari. Saka inini vakabira vanhu vaya mari vovapa adresi yekuya kuno. Inini ndiri kuona kuti maitiro acho opposition yacho vari kutamba nayo wana achashota. Iye zvino takuti nhamba yatangotora tikaiwana munhu wacho anotoshota chete. Ndinoda kutaurai ndokuti muzive kuti inini shuwa ndobva kuMalawi. Ina handina nguva yekuswera ndichiopozisa vamwe vanhu. Kana ingave n'anga ngaite zvokuti ndiri kurapa, noti kupindira kuti inini kutora manhamba sekuru Kavera pose. Inini namba yangu inoti 772-859-401 ndo namba yangu iyoyi yekurapa. Ina handirape nemwe namba. Iye zvino maiko keshi vari kuisa imomo vachitora mari dzevanhu vachiisa futi zita rangu. Saka zviri kutondinetsa. Idedzerei zvekare futi namba iyi. 772-859-401 ndo namba yangu yandinoshandisa inini. Handina dzimwe namba. YeWhatsApp inoshandiswa nemukadzi wangu. Handina nguva yekuita WhatsApp nevanhu ndenge ndichirapa vanhu. Muno muZimbabwe munoda vanhu vane chokwadi. Inini handina rimwe basa randakashanda. Basa rangu randakashanda muno muZimbabwe ndire kuArmy chete. Hondo yapera ndakutanga kupinda kuArmy, ndabva kuChimurenga kusvikawo iye zvino ndasiya basa iri. Asi ndinokumbira vanhu vose vari kutamba nezita rangu, iye zvino ngazvipere. Ndoda kuudzai ngazvitopera chaiko kuti ini ndiri kukumbiriza. Plus vana ava muri kuona mbiri iri kuenda yana eti. Hakusi kuti ivo voga. Vanhu vanouya pano kwachiromba print akawanda zvakangokanganiswa kuti ivo vavaburitse chete pai kumhanya vachiisa mumaFacebook. Inini vanhu vandinopa zvinhu vakawandisa. Izvozvi kugoridhe chaiko ndinorombeza munhu kuti awane goridhe rakawanda ikona shoma. Zvinhu zvaMwari. Iyo nyaya yana Edi nemhuri yavo yava papi? Iye zvino nyaya yavo ini ndakamira ndakati aiwa kana makuda muchauya monditaurira. Plus handingarambe ndichiopodza vana Edi. Vamazukuru vangu ndo vanhu makastoma angu andaiwana nawo mari. Vaitiwo vakasvika pavanopfuura chero vakandiratidza mari yavanenge vainayo. Asi havagoni kutsiya vasina kundipa kana $300 vaindipa chabwe. Vakatadza kukupai chii chinoitika? Hapana, handaifonza kavazukuru vangu vaindituma vaiuya kuzoona sekuru. Saka hapana chakaipa, panga pasina chakaipa. Ayo, zvakanaka sekuru. Yeah. Maita.